Last week pane nyaya yakatsviriridza panapa iya inonzi ZAC anti-corruption staff yakagadzirwa napresident Emmerson Mnangagwa zvegore riya ichibudikira ichitaura kuti isusu tiri pamission yekuda kuongorora kutsvagiridza kuona kuti 15 billion yakadisappear iyaya panguva yemadiamonds ekwaMarange yakaenda kupi. But muri yeZimbabwe pane chimwe chinhu chandishaisa hope panapa. Ndatanga kuongorora nyaya yemba yandakaona iyaya yainzi yanga iri imba yachiHuri yakunzi yakuonwa naWignell Chivayo. Chinhu chandiitira fani chekudai so, how can a police commissioner kunzi anoona that 7 million house mari yacho anenge achiiona kupi? Zvinhu zvakadaro government ichinzi iri kurana but yosiya vanhu vakadaro varimo ende hasiye ega. Kune vamwe vakatozoona kuti Mugabe atiza ndobva vasara vachinamirana neSecond Republic iyoyo. Vanhu ivavo vanofanira kuanza cause ona you are a police commissioner iwewe salary yako inozikanwa kuti imari. Kana une business gara wataura kuti business rakati ndindorana hapana chinoshamisira kuti nini ndindorana kana Coca-Cola ndindorana business rakadai so because ndindoirana chakati ndindochirana nyika yese yogara ichiziva kuti aiwa mukuru wemapurisa ndiye muridzi weichi neichi neichi saka mari yake zhinji iri kubva kwakati kwete kuti police commissioner ari nomo angonzi ari kungodya mari yese iyoyo. Chinhu chimwe chinhu chinorwadza ndechekudai so pamazuva iwo wakada kutarisa vanhu vakaoneswa moto murodhi nemapurisa vachingonzi mota yako yakadai so waiti zvimaroad block zvisingaperi vanga vasingashayire vanhu mhosva. Saka pamwe pacho kuzonzi munhu kana achikwanisa kuvaka imba 7 million achitadza kuri explainer mozobvunza kuti 15 billion iri kupi anofanira kumbodedzwa opindura kuti 15 billion yakaenda kupi ndiwo wanga uri mukuru wemapurisa iwo polisi ndo yanga itori security yenyika mazuva iwo. Because amukataura kuti police commissioner anoona imba yakadai so guys Zimbabwe is like a joke. Ayo chimboongorere nyaya iri apa guys ayo mbotarisa iwo imimi ungonzi uri mukuru wemapurisa iwo uchitambira munoiziva mari macivil servants mari inenge ichitambira commissioner wacho iye aya pana ichinyosiyana kozi akangofanana naminister mari inotambira maminister imimi munoinyatsoiziva imimi muZimbabwe. Zvaranzi munhu iyeye akutoona that 7 million house just like that pasina any business rataurwa ozotanga kuda kunyeba pakubvunzwa akuda kunyebera kuwanda nenyaya aiwa inini naED tanga tine chichi takatorerana nyaya dzekuti takarwira mukadzi kumashure uko tine bhebheri takatorerana azvina chekuti hazvinazo zvinobatsira nyika zvinhu zvakadaro. Vanhu vese vanofanira kuongororwa kana ZAC yacho iri yechokwadi yaye dzimba dzakaita sedzodzoka inini mafungiro angu ka inofanira kutotorwa yotoitwa kana chechi aiwa kana kutoitwa charity home kana kutorwa yotengeswa mari yacho yotodzoswa kunyika zvinotobatsira zvitori nani stereka ameno muri Zimbabwe munoionawo sei nyaya ndo nyaya dzacho dzemuZimbabwe idzodzi munodzoonao sei hakuna kungokotsira zvinhu zvakadai so vanhu vachinzi munhu achinzi atone imba yakadai so zvimwe zvinhu muchingoona makanyarara ipapo tichida maanswers cause ungochishandira hurumende. I remember kuSouth Africa Mandela anga nesystem yekuti achiudza maministers ake kana doshandira nyika dimbura zedumbu rako kana rakakurisa because akudiwo munhu anodyisa aedza kutaura kuti siyana nemakaro ekuda kudya zvinhu zvenyika stereke because uri kushandira nyika ndozvaedza kutaura kana unowawo zvikwanise siyana nazvo chingota kabusiness man obva ngorarama upenyu hwako hapana anotombo kunetsawo futi.